Right, makadi mhuri yeZimbabwe. Ndinonzi Baba Mutongi. Ndovimba kuti social media yese, nyika yese munondiziva kuti ndini wani mwanakomana waMwari, nyika yose nepasi rose. Mutongi. Ndauya nhasi ndauya kuti ini ndini muroyi wevaroyi vose pasi rose rinoera. Hakuna mumwe muroyi anokunda ini. Saka vese vana matambudziko. Anetseka nemarriage yake, ungava kuAmerica, ungava kupi, ungava kuChina, ungava kuSouth Africa, ungava Namibia, ungava Botswana. Kose kwauri wewe, wanetswa nemarriage yekuti murume wako ari kuhura. Asi achihura kudaro murume wako iwewe, wanetswa zvekusvika pakuti murume akubuda mumba haachadzoki mumba. Ini ndinoona kugadzira marwei zvokuti anobuda mvura oro kuenda kumwedzi kasingaperi. Izvo ndozvigadzira izvozvo zveipapo kwete mangwana. Ndotokutaurira kuti mufonere izvozvo. Chandinenge ndichida kuna marwei mupikicha wake. Oro kana usina mupikicha wake uine zita rake, ndinorida futi zvakare kuti ndimugadzire munhu iyeye. Iwewe murume kana mukadzi wako aine chikomba, uchida kuti chikomba chikaure, ndinoona kuchigadzira chikomba zvekuti chinoita weti ine ropa chichibayiwa netsono. Zvekuti chinouya chete chinokutsvaga chizokukumbira ruregerero. Zvinhu izvi ndinogona kuzviita ipapo wakatomira pandiri. Ndinozviita zvino zviti zviitike. Kozoita vamwe vanhu vane vavengi vaneta nokufamba vachienda kuma-go back to sender but pasina chinhu chiri kubuda. Muine hama dzekuti dzoramba dzichikushandisai, dzichikuroyai, dzichikutumirai mwe zvikwambo, dzichikushandisai muchirota muchirara nazvo. Ini ndinogona kuita go back to sender. Unouya nepikicha yemunhu ari kukushandisa, munhu wauri kurota iwewe. Uya nepikicha yake, tobva tabaya pikicha iroro toita minana yedu ipapo. Munhu yeye anofuma akafa afume mangwana. Nekuti ndatanga kuti ndiri muroyi wavaroyi vose. Hapana muroyi anokunda inini. Ikana inga ng'anga kungava ani, ungava muprofita ungava ani. Hakuna anofa akakunda inini. Varoyi vese vandoziva kuti muZimbabwe kune mutongi anotonga zvose ende anopunzira zvose pasi. Kuziva vamwe vanoda zvebetting. Uchida kuti ugadzire iwewe kuti ufembere nhamba, uzive nhamba, ungava kupi, ungava kuUK, ungava kuZambia, ungava kuDubai. Ini ndinoona kugadzira kuti ufembere nhamba, ufembere uitewo mari. Vazhinji vanotanga kuti ko iye mutongi wacho anei, ini uyai paground mondiona kuti ndinei, mozoita kuti mugutsikane muzoti aiwa zveshuwa uyu mutongi uyu. Ewa tauya chaiko. Zvese zvinozvigadzira zvebetting, wadagadzira zvemamainzi ndinokugadzirirai. Vaiye vanotorerwa mastendi, oro kune umwe munhu mubereki wekuti anenge ashaya aine vana vake, akasiya vakadzimba kunana borodhi yokupi, dzimba dzadzopambwa nehama. Inoona kuzvigadzira. Kozoita mumwe mukadzi wokuti anenge akachata nemurume wake, asi akachata nemurume wake otorerwa zvinhu nehama. Murume uya asiya mari, asiya dzimba, hama dzosvika dzotora zvinhu zviya, dzatora zvinhu zviya. Inoona kuzvigadzira izvo kuti iwewe mukadzi uida kutorerwa zvinhu zviya nehama. Ndoona kuzvigadzira kuti hama dzoda kusumudza musoro dzipere kupenga dzose, dzinotopenga hama idzodzo ipapo dzokusira zvinhu zviya, dzokusira dzimba. Hakuna munhu anombosvika achitora dzimba dzako dzawasirwa nemurume wako makachata. Uyai vanhu arida kusumudza musoro nokubudza tisukisa mapictures awo, uye nawo dzimba dzinosara dziri dzako nemhuri yako navana vako. Vana mastendi vada kutorerwa mastendi awo, kana vada kupambwa mastendi, indinokugadzirai kuti zvinhu izvo zvidzokere muzita rako. Hakuna munhu anozofa akakunda ini muroyi wevaroyi vacho, mukuru wevakuru vevaroyi, mwanakomana waMwari. Ndatenda.